befuna lapha. Yazi nje ukuthi type igoli jana sesikusini lapha abantu lokho bengaphumanga imota nazi no. Yazi apha ngenjani. Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel. Apo patinokupai nhau dzakasiyana dzinenge dzichiitika mumativi mana enyika. Nhasi muri Zimbabwe takuigirai nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa, nyaya yawanikwa ichiitika kunzvimbo yeFilabusi. Apa pari kunzi vanhu vanokwana kuita 9 kusanganisira mwana mucheche vakafa musi weThursday manheru mushure mekunge Toyota Noah yavaifamba navo yakawanikwa ichikukurudzwa nemvura pavaizama kucrossa bridge rakanga rakafladha nemvura muri Zimbabwe. Naomera mushe zvikunzi chitiko ichi chakaitika kumaround 10 manheru munzvimbo yeFilabusi. Ndofunga muri kungoona mota iyo irapo ndo iri kunzi yakakukurudzwa. Polisi yabuda ichitaura iyo ichiti mutyairi akwanikwa achimisa mota achida kuona kuti angakwanisa here kucrossa bridge iri, asi zviri kunzi munguva yakanga ari kunze kwebridge iri one of passengers akamutsa mota achitaya kucrossa bridge rakanga rakazara mvura. So zviri kunzi mushure mekunge ataya kupinda pabridge apa mota yakawanikwa ichiyeredzwa nemvura muri Zimbabwe. Zvinomira mushe nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa. Pari kunzi vanhu inzvimbo iyoyi vawanikwa vachikwanisa kuretrieva mota iyi nemabodies muri Zimbabwe yevanhu vakafa muri Zimbabwe. Zvinomira mushe national political spokesperson vaponyati vakabuda vachireva vachiti mavictims anosanganisira 5 vakadzi vakuru, 2 varume vakuru, 1 female juvenile pamwe chete nemale toddler. Zvinomira mushe muri Zimbabwe zvikunzi kutaura kwatiri kuita 2 mavictims ndo vawanikwa vachiidentifyiwa muri Zimbabwe. Vamwe vacho vachiri kutsvagwa hama dzavo dziri nechekupi. Zvikunzi driver akawanikwa achisurvivor muchitiko ichochi nekuda kuti haana kunge arimo nguva yakatyairwa mota nepassenger uyu. Zvinomira mushe pari kunzi panguva ino about 80 people muri season inoyi vashayika nekuda kwemafloods iwawa muri Zimbabwe. And over 60 vari kunzi vawanikwa vachikwara. Maauthorities abuda achikurudzira vanhu kuti vasawanikwe vachicrossa nzizi munguva yekunaya muri Zimbabwe dzakazara mvura. Pari zvinoda kusiyai muchiona video yechiitiko ichi pachaitika, mubva matudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Befuna lapha. Yazi nje ukuthi type igoli jana sesikusini lapha abantu lokho bengaphumanga imota nazi no. Yazi apha ngenjani.